bus. Tsika dzedu dzinongodiwa tsika yerudzi rwako haichinji nekuti kana ukatoita chii uramba uri patsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzere kubvunza wachipindura. But pane panooneka kuti kubvunza kwuri kuita kwakushani iwe unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achipa musiwo ndiye anondopapa. Vanopomba vakawanda anobatwa achipomba musiwo ndimhomho. Ndezvimwe zvaunofanira kuziva. Kwati tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika nezvizvonga mudzimba dziite shoma. Pamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu wedu tofanira kuziva kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mambo. Mutemo hausi muhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ndinoziva zitereki ndakanyanya. Unogona kuita diploma kana kuti degree, but usina chaunoziva pakurarama. Kugara chaiko kushiyana mazwi chaino umwe munhu kupindurana chaiko chaiko totoona kuti kuchinjirana munhu haana chaanoziva. Ndizvo zvamunofanira kuziva izvozvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi ati kutaura anogombora mapi yako here, anomufadza here. Kune nyaya yekuti umwe munhu ukakupindura wokumudza kuziva kuti zvakataura zvakanaka zvakaipinda pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka, but imwe nyaya ndeyekuzvitanga wazvibvunza kuti panext womambotadza kuwadzana here muri vaviri kuona makuye kuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama. Kuti education ikaenda kuchikoro ndikidza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu vegaraji pandiri maprevious. Zvikafanira kuti nhasi muri kunzi kumbudza here kupuwa 3 million kubva kwapresident, but nawo munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete, but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pana mumwe nomumwe. Zveshe munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kuye mumwe munhu wamunogadza pautungamiri munongomugadza but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo, rudo chaiko chaiko. Ini ndikaizva ndiri mambo kunoku, akadzi vangu havasi mambo, ndamai mambo chete, ngavazive kuti vanopera pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzokudare ndedzangu ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhusa zoti adzimai nyaya yakati yandinetsa vayamundibatsire, pauri kutaura adzimai vako vanosaida vanomataurira avanoita. Ende ukaona munhu chitikange tatongana munhu atanga kubvunza regai ndiende kubvunza kuti ukataura kuno murume wekuti ndaitoda muzoro nditoro mari akakuti andozokupindura mangwana zauri kwakutanga tienda kumamadhasi kuti akabvunza kumukadzi zvinoita kuti tivape. Pane imwe nyaya isingadi mukadzi inoda kuona kuti nomagara ati tanongofana kuti ndimubatsire. Zvini zviri panyika izvo. Saka unhu muridzi wako munofanira kuzviziva izvozvo. Kuya nyaya yeupombo iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi idai varume chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoita izvi zvinoita kuti tirarame, kwete kuti bwa mushoro kuti adakuda mubano kuti hamuna chirimo wakambomudirei. Hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu akafanana naiye. Isi tese takasikwa takafanana naMwari nokuda kuti turudzi rwake. Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watongwa apa kana unoswere chomunhu bhadhara, mudare muno munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara, ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa teisa zvikonzi. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Unhu muridzi wako. Zvakafanira kuti unoona munhu apinda mudare muno musoro uri nyandara, udakedza kutaura kuti kudii. Paunogara nevamwe unofanira kuoneka kuti wakagadzirwa kuti munhu chaiye pamusoro penyika. Saka tofanira kuzviziva izvozvo. Toya dzimwe nyaya dzamuri kuita dzokunangana uroyi. Sure. Ukaverenga Bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereka, haisi yese mweya inobva kunani? Kuna Mwari. Zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroyi asiri muroyi. Zvimwe zvacho munhu anenge ari muroyi ari chi zviri zvochokwadi. But vaprofita vanongoti akangozhamura chachiprofita kuti andadziona tsananguro chacho. Dzimwe dzinokupinzai matambudziko. Anoroya chaiye anenge aripo.
muchimusiya regani kutaura anokumutsa usiku achitora fesi yomwe munhu achipfeka zvinoitika izvozvo obva adziningirire muro but achipfeka fesi iyo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo kweye mwenye muri kuti varoi kuna zvirwere mazuva ano pamusoro penyika bp chirongwa edzi chirongwa zvese korona chirongwa zviri panyika izvozvo sati tingatsa zvimwe zvacho imbotange muona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chigwere musoro unofanira kutetswa zvese potongonaka kuti vanhu varoi tofanira kutarisa izvozvo pano rufu rusingafadze mwari asi hakuna rufu rusingafadze mwari kuti pakupedzisira anongoti mweya wamanikidzwa rikaiti svike panguva yekuzorora yakava yega shuga inoti ikapera kuti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kupindura kushopu hakuna munhu akabika inodzibika mukabika ijai hakuna stori yomweya munhu akaenda aita sei aenda inozonge yahistory chete 2 days isingazisadza mangwana acho vari kumwa chikamura chisadzi kana anga achitambwa achitwa nyaradzo yoguva unoona musiwo ngoma ichita se ichirohwa zvinenge zvatodarika saka umuridzo watofanira kuzvichengeta asi musaite zvakaita mutemo wechirungu unoti hakuna varoi zvamwe zvamunofanira kuziva but mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inotaura kuti kune varoi ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema munofanira kuzivisa izvozvo right next in penya tinopinda naso taura zvakawandika RaMambo maererano nezvitumba chitumba ukati mapo takashakirwa nemuramu anova mudzimai wemunina wangu musi wa20 November last year akashakira kuLondon ine andiri kumusha musengezi ndobva shoko rasvika ratumirwa nemunina kuti mukomana ndiwo shoko ratumirwa kuti kubva kuLondon so ndikati haona muone zvinhu zviri pari zvinhu zvandina mari asi chishona chedu chinoti takaroora muminanga akaroora saka kufanira kuti kuende kunoridzwa mberi kona atezvara ndobva ndatsvaga mumwe ndakatuma nemunina ndikuuya kwana atezvara ndikusvikopa naive ukachema hatigone kutoda tikatomira kunzwa ndikusvika ndikuridza mberi kuna naatezvara sezvo muramu akanga ashayikira kuLondon panga pasina kuhongwa wanga uripo raiti tazozwa kuti zvakamira sei ndawana mari yekuti tuwe tiungana tironge nezverufu zvikurukura nemunin'ina ndobva taronga nehama dzangu ndokuenda kwana tezvara vana tezvara vakati tino panga pasati patumbwe neanything vanzi muroora anofanira kuti aitwa postmortem muroora firo yakaita akawanikwa ari mumvura achinzi akanga abva pamusha achienda kuchechi abva kuchechi achizoti ari kuenda kuma all night prayers saka musi it was on a Friday akazowanikwa on a Saturday ari kuma 99 so takaenda kuna tezvara ndikunokurukura navo kuti ndo zviripo vana tezvara toita sei vana tezvara vakati takamirira postmortem munofanira kuti mutange matipa pfuma yedu yese hatina chatogona kuti titaure kana musina kutipa pfuma yakadi yakasara mudzimai wedu takanga takaroora kona tezvara kwaVhareta saka kuroora kwatandakaita mudzimai wedu dzatigere takabereka mwana mumwe chete wati naye vari vatoliko kuUK here comes now mapreparations eboard munina yemhaisana kuti urongwa hwokuviga munina akati hauna mukoma ina handina mari vandisina mari ndanichitinini vana tezvara vaite sei tezvara naamai vokwira ndovakwidzai nini voya kuUK sezvo sisa wangu wakupi wakuUK vana tezvara vakazviramba zvikanzi hatina mwana anoigwa kuUK mwana wedu anofanira kuti auye auye kuno zvakatitorera 2 months kuti muroora aite sei auye mapostmortem achiitwa mamaresults akauya neDHL tazosvika pakuti bhodhi izosvika kuti iuye mari dzanatezvara takavapa mari dzavo zvavakataura zvese hatina kupikisana nazvo right bhodhi yanouya yakauya musi wa12 yakauya musi wa12 ichizovigwa musi wa13 January
it's okay zvakanaka munin'ina akabva kutangomutaura ndikati aona munin'ina ikoko uri ikoko ibva wangoita kuti sezvo munhu zvaanzi ari kuuya kunoko mbatya uite sei mubva mangodzikwidza mbatya dzidi dziuye kuvaridzi vadzo zvakanaka munin'ina akakwanisa kutakura zvakaita sei zvaakatakura akati mukoma zvinana maodhropu nemakitchen unit nemastovhu zviri fitted zviri mumadziro hazviite sei hazvikwatanuriki tikati zvinozoita sei zvinozoonekwa zvakanaka muroro akauya ndobva takuda kuti tichengete mwana tiri kumochari taenda kunoona pakaita dambudziko rekuti ana amai vakati vaenda kunoona kuvhiwa kuona kuti munhu akauya ndiye here vakati vakambotanga kuti haasiriye mwana wedu vaenda kumochari ndobva vadzoka ndobva tazodzokera futi ndobva mwanasikana naye tezvara ndobva wazoidentifya kuona kuti anga ane chibvumba hameno bvumbo zvaranga rakaitawo kune skaya anga anayo right ndobva taviga tapedza zoita ndobva taviga tapedza kuiga muroora wedu chakaita chekuti vanatezvara vakaramba kuti muroora aina anovigwa kumusha vakati mwana wedu anga anemba mudhorobha saka anofanira kuti avigwe mudhorobha saka munin'ina anga angori necottage yaanayo haagare papa asati ambogara pamba nemuroji takaita zvokufoseredza pamba pasina mvura tikabva tatsvaga mvura dzacho zvese kuti muroora aite se achengetwa zvakanaka tapedza kuchengeta muroora wedu mbatya dziriko taakutaura nyaya yenhumbi panyaya yenhumbi ndo pakanetsa zvekuti vatezvara hatina kuziva chavaida ipapo nekuti patakaroora takakumbira muchato tapedza kuroora takakumbira muchato vachibva vachatira kupi vachatira kulanda zvirova kuti vanhu vanga vari mukadzi correct zvakanaka tiri mukati menhau dzokukwa nenyaya yenhumbi pakaita noise natezvara mwana wedu hanzi mwana wangu anga graduate anga ane zvinhu zvake ndoda zvinhu izvozvo ndobva vapindura nemunin'ina anga ariko zvikanzi aiwa baba mudzimai mwana wenyu anga asina indakaroora mudzimai handa kuroora businessman wai yakadaro zvokuti munin'ina wangu akabva kuno is a businessman anga nekambani muno muharare akanovhura akaisiya chirano nemunin'ina waiparavo ndiaritorana nanhasi ndokuenda kuuk ndokunovhura futi imwe kambani ndopaakazowanana nemuroora wangu nenamukadzi womunin'ina saka sekubatana kwakaita kwangoita chinhu chimwe chete vanga vamukadzi nemurume zvakanaka paitsano kuti tichikurukura ndofunga ndo zvakavagumbura here kana ndo zvakadii indakatoti ndafirwa ndarasikirwa ndikaenda kumusha neusiku ndikanouraya mombe yangu kumusha ndikauya chiti ndikuchema muroora wangu but vatezvara vakatitukirira zvisingaite zvitsverudzi pane namai kana natete pane madzimai edu vakatora nyama yatanga tata naamai vatakure vakaikanda mumadhaka yese kuiungudza zvikanzi siyai zvinyama izvo wati izvizvo harina kuzoita sei mbatya hadzina kuzogona kuita sei kuti dzizorongedzwa kuti vakabva vaporomoka vachibva vaenda kumushaya zvinobva tangoti tazonyarara munin'ina ndokudzokera kuuk adzokera kuuk munin'ina ndokutanga kukurukura nechii nemunin'ina vaona munin'ina zvakaitwa nanatezvara ndanatezvara takabereka hapana zvatingati tofanira kuti zvinimise mwana wako bangu ndo zvinowanika chikonzero ndechei havasi kunzwisisa kuti mwana wavo akafa sei asi matest ese akaitwa death certificate rikauya rakakonzerwa tivige rinotori nemadoctors arikwana kuita matatu akaita postmortem kuti body izoita sei izouya asi ivo havasi kuita sei havasi kugutsikana zvisinei sevanhu isusu takati kuti ndibaba takabereka hatina kunyanya kukahadzika nazvo takati aiwa tichasvika pakukurukurirana tichitaurirana right munin'ina akazokurukura naamai gore rinoiri akurukura naamai amai ndikuronga zvokuti tiite sei tiite nyaradzo zvakanaka amai ndobva varonga kana vaironga nababa here vakati ai wanyaradzo musi wa 27 August ndopaine munin'ina akazi zvikanzi ana shami vana vari kuLondon vese havanyaradzo vachifanira kuti dziitwe vana iva vasipo munin'ina ndokukwidza vana 4 iye wetu 5 kubva kuuk chine chinangwa chekuti tiite sei tiite nyaradzo dzine tasvika vatezvara ndobva varamba kuita nyaradzo zvikanzi aiwa handisi kuita nyaradzo idzodzo because makataura naamai ndaimusina kutaura naamai makataura chi makataura netikati oraitezvara kana takataura naamai takadii takakanganisa tikumbira rege toita sei way forward
zvikanzi kwedu isusu hatiite nyaradzo because kunogona kufa hatigoni kuita nyaradzo tisina kufamba because kunogona kufa munhu. Tikati kufamba kupi kwatinofamba baba kuvanhu vakaita sei, zvikanzi kun'anga. Tikati isu kwedu hatiite sei, hatifambe kun'anga, kana kuri kufamba totoenda kupi, toenda kune vemweya. Zvikanzi aura tikaenda kune vemweya vacho toita sei, toenda. Pataikurukura izvo munin'ina wangu akanga aripo, teswa kumana tanga tiripo nevazukuru. Zvakanaka, tapasisana tezvara kuti tichazofamba. Vakandipa 3 days. Vandipa 3 days kuti in 3 days time moyo atozoita sei tofamba. Asi pa 3 days time munin'ina akanga akutoita sei, akutodzokera mazuva akanga anga apera. Ndikataiva zvisinei munin'ina, isusu tiri kunoku tichasara tichigara pasi nachi tichifamba nani nababa. Iwe unozongozwa maresults sekurongwa takagara chimboita sei tichingoita. Iwe ndisu wakare ndikuti haungagoni kuramba uchiri uchiuya uri wadzokera kupasi. Zvakanaka. Tezvara vakanditenda ndaenda 3 days ndaenda kuHarare, ndanogara kuHarare. 3 days dzasvika tezvara vachanditaurira kuti vaunganidzana here. Ndobva ndavafonera tezvara kati hamira toda kuti timboona pane vamwe vasati taona kuti idii. Zvakanaka. Ndobva ndagara ndoita 1 week ndiri muHarare. Ini ndiri munhu ane musha kumusengezi. Right, zvakanaka zvakadaro. After 1 week ndobva ndazofona futi kuna tezvara. Tezvara vakanditi ona Mukwasha, very sorry, apa zvinhu zvine zvinonyatsorongeka, iwe unogona kumbodzokera hako kumusha. Kana wadzokera kumusha ndozokuudza. Zvakanaka zvakadaro, handambopikisa. Ndobva ndatenda kuna tezvara, ndobva ndasimuka, ndobva ndadzokera kumusha. Ndakagara mwedzi nehafu, tezvara vana kuti yase kundinotify. Ndobva ndati nyaya iyi ikandibvunze kuna baba, ndobva ndavabvunza baba, urongwa hwedu uye hwakamira sei? Zvikanzi mama titoita sei? Ndikati aiwa tani pakati muchatiudza here kana mati zvinhu zvenyu zvarongeka kuti tiye nguva iri kuita sei, iri kufamba, mvura yakuda kunaya. Isusu kwedu kwachwera hatibvumirwe kuti kana munhu akashayika mumba zvinhu zviite sei, zvigare zvakachengetwa, zvinofanira zviite sei, zviparadza. Zvikanzi aiwa kudai regai tione. Ndikataiwa tezvara isu ngangoita izvo zvipiri ndakuita sezvikanzi why so hard. Ndikati tinosungwa nemutemo wamambo, hatikwanisi kutiite saizvozvo. Ndosaka tiri kuisa prezidenzi, muri kurwara imimi, muri kuda kumhanyira zvokuparadza mbatya, musingarwadziwe nekuti isusu hatina ruzivo nemafiro akaita mwana wedu. Mafiro akaita mwana wedu tadzokera futi kumashure tezvara ingwa nemapepa aripo 1 ari kutaura zviriko. Saka mapepa vari kudai nazi kuita sei hatisi kuwaziva. Ndinofunga amina vanobva kuLondon hatisizivi ndihapa achati achauta. Handima ndazofona ndikati tezvara takuuya kuzoita sei, ndiri muHarare toita sei nekuti tifambe. Vakanditi uya Saturday. Tora Saturday yane zuro nezuro izvo zvomwana. Saturday uyu anogara kuChakari kuKaduma, uyu anogara muHarare, indogara kumusengezi. Ndafonera kumana uya aite zvavati tizofamba musi Saturday. Ndobva takwira ndobva Saturday tikafonera tezvara kuseri. Tezvara taamwedzera tiri kuuya zvikanzi aiwa pakanaka. Tabva uko tasvika kuvatezvara tikagashirwa zvakanaka namai. Natezvara zvese vakatigadzira handei muurongwa hwekuti tirombe. Pakaita bongozozo. Tezvara vakati hatikwanisi kuti tifambe nekuti mwana wedu asi kuziva kuti akafanira. Hatisi kukwanisa kuti tiite sei tifambe plus toda zvinhu zvemwana wedu zvakashandwa nemwana wedu ndozvatiri kuita sei zvandiri kuda. Ndikati ko tezvara zvinhu zvamunoda ndezvipi? Handisi takauya tikaroora here mukati imimi hatisi kufanira kuti timuvige munhu tisati taroora. Ingwani takaroora 1 ava yamhuri imwe chete. Zvikanzi ndikuda zvinhu zvemwana wangu. Pakaita kunetsana tezvara kanga vauda kutotirova vakatidzinga mumba mavo. Saka takaona kuti isusu tiite mheremhere naatezvara hazvigone. Ndobva ndati kuna vakomana vati vakomana ngatendi. Ndikati zvakanaka. Vakomana isu handeichi kune vemutemo watiyana kuti isu tiri mhuri takabereka ndaatezvara wangu. Saka kuti tirwisane hazviite sei hazviite zvekuti nezuro chaiye dai pasina madzimai ava vangadai vakatirova baba. Chavaitirovera chekuti tikuda kuti tiyanane tiparadze mbatya dzemuramo wangu. Ndikati baba kana pane zvamuri kuda tine zvimwe zviga zvamunazvo zvokuti tikuripei nazvo tiudzei. Asi vakazopedzisira vachiti mwana wangu akauraya mwana wangu kuLondon, ndoyo akauraya mwana wangu kudididi. Timataona kuti nyaya yakwayaita sei kwayasvika yapora. Ndikaitende kupi tiende kwaMambo. Asi iwo ndakavaudza ndikati tezvara isaidza mbatya dzenyu ndiri kuenda kunotora polisi ndoya nadzo. Vakanditi enda unotora polisi kana kuenda kwaMambo. Enda kwaMambo. Vakatora mamambo 2. Ndiani mambo vakatora? Okuno
Wakatora machifu maedho unogona kuenda kwa RaMambo ningi naningi izvi vatangopindawo muzira ndokuya kuzoripota nyaya yedu baba inyaya yenhumbi dzemuramo akashaya dziri mumushango dzinoda kuti dziite sei dziende kuvaridzi vazvo. Kune mawardrobe vakati amai vakati vanoda wardrobe sezvo anonzi mafitted zvemumba izvi zvemadzimai zvaisenzesa vakati vanozvida amai tikati apa taiti pachati wanyaradzi ipo vaida kuti wanyaradzi mari yacho takatounganidza itoripe kuti tenge zvinhu izvo nyaradzi ndobva yatadza kuitwa. Saka we are prepared kuti titenge zvinhu zvacho zvese izvozvo hatisi kuzviramba. Saka panyaya iri kunetsa hatizive kuna tezvara kuti ndetwa Mulambo Edgar mazizwa iri tashinga zvataurwa nemukwasha ndokuzvinzwa mambo rovai muno mapoints anobatika ndizvozvo. Navipo ndikuti mukwasha kwakandorera mune zvakanaka 2010 uyo akashaya zvadzi yangu wangu namai yangu wakaita vana vaviri saka iti ndikasara tiri baba. Saka mukwasha akarora zvakanaka 2010 magariro vavaita hatitaidi zviombe zvatikazwa zvakaipa uye varume ava namai vavo ukame hwedu hwanga hwakanaka pamba sina chana chikamboipa. kuUK hatina zvakaipa zvatainzwa zvakawanda asi nhau yake iko ndeyekuti last year ndari kuSouth Africa I think musi wa19 or 20 November inenge 19 November maybe 21 November I can't remember the dates but it was on a Sunday wa 19 18 20 November ikoko ndari South Africa iye mukwasha anga ari kuUK. So what happened was mukwasha anga ari kuno kuZimbabwe for some time ndomadzwira ndikaitawo abva aenda kuUK akasvika kuUK on a Monday achisvika kuUK on a Monday then ndakuzotira ndava yatisikuwirirana nevarume avo inhau yemafira akaita hanzvadzi yangu uye nekuda kuziva kuti chii chakamuuraya. So mukwasha akaenda kuUK on a Monday then Friday zvinonzi mukwasha anoti iye musi weFriday hanzvadzi yangu makuseni yakabvunza kuti ndamboenda kuchechi. So hanzvadzi yangu muzoti mukwasha yamuzoti ndakuenda kuchechi ka zvakaita vanga nemwana mumwe chete mukomana ne10 years then hanzvadzi yangu anga ine musikana wake ane 20 years then iye murume anga inewo mwana wakewo mwakapedza kuuniversity mumwe ndinesi mumwe mukomana mumwe musikana vari kuma 26 27 30 years ikoko. So hanzvadzi yangu akabva ati kuti murume achakati hanzvadzi yangu anozoti ndakuenda kuchechi. So mwana wake musikana uyu anofanira akataura namai kuti yasangana kuchechi. So mwana musikana aenda kuchechi manheru vekuchechi bvamuzoti amai yako atambovaona panapa. So mwana abva adzoka kumba but mwana aingoti aita I didn't feel okay zvikonzoti amai yangu atakuvaona panapa. So the following day uyu murume ndio mukadzi aada kudzoka kumba mwana auya ari kumuzoti anazoti vacommunicata sei but mwana akadzoka back home aine information yekuti amai havana kuwanika kuchechi. Then murume abva arara isa aramboti udzowo kuti mwana unyatezvora aenda kuchechi haana kudzoka. Then the following day now hanzi pate munhu aifambisa imbwa yake ndiye akaona bhodhi mvura abva anoudza mapurisa. So mukwasha kuti mapurisa ndio akazouya kumba kwangu achindiudza kuti mukadzi wako awanikwa mvura. So iye that Saturday again hanzvadzi yangu haana kudzoka kumba iye haana action yaakaita mapurisa ndio akazouya pamba. So now ndipo akazokommunicata achiti tezvara hanzvadzi yenyu achi mwana wenyu hakusisina. So saka pekuti ake ndichallenge akawanika bhodhi iri mvura. So people were saying kuti azviuraya but iye ndikati no munhu haangazviuraya because he was positive in life. Akashayika Friday handiti then akatenga zvinhu zvebirthday remwana wake amai ada kwatumidzira mari on a Saturday akatodza amai kuti that December ari kuuya kuno kuZimbabwe. So people were saying kuti afa nesuicide and there was akatenga mota yake Range Rover 35,000 pounds yanga achiri kubhadhara anga ari kubasa he was employed and we didn't have my problems naye and I said chazviurayira chii if it's suicide where is the suicide note. Then okay I didn't believe nekuti azviuraya. So but time pakazoinge postmortem bhara rivila kuti munhu awanika ari mvura but mvura isiyo yakamuuraya because mvura iri mapapa ake ishoma. So awanika ari mvura isiyo yakamuuraya imi vanhu mukuti azviuraya. So munhu angazviurayawo zvikanda mvura
Then the other challenge yatikaita ndeyekuti alright postmortem yakaratidza kuti munhu haana kuurayiwa nemvura. Ko chikamuuraya chii? Postmortem again could not review kuti munhu afa nei. So pakazouya body kuno kuZimbabwe ina to sign my affidavits ekuti death certificate ribude. The papers that are signed, that are the cause of death inconclusive, awaiting toxicology and histology. So munhu akawanika body iri mumvura, asi mvura haisiriyo yakamuuraya. So iye akazouraya here ozvikanda mvura. So ndipo tikapesera nevakwasha manje, ndipo tikapesera nevakwasha kuti then mumwe mukwasha adasikura kuzoti kwewewe wakazorara hope sei, mukadzi wako akuenda kuchechi, mwana uri kudzoka, mwana kuti mukadzi amai anda kuvaona iwo rara hope the following day, mapurisa akuuya kuzokuudza iwewe. Saka ndo pakatanga maproblems edu ipapo. Before we were perfectly okay, tatiri right. So to tell you the truth, I suspect Mukwasha wangu takaponda Hanzvadzi yangu. No. Those are the feelings that I have. Regai kana titaura vanhu vese vanouya panyika nematambudziko. Tinogamuchira zvinhu zvakaita. Basa risaka tiri pano. Pedza zvakutaura. Those are my suspicions. Then imwe nyaya yakati rwadza ndeyekutika already nyaya iri kumapurisa, mupurisa ari kuinvestigata nyaya ku-UK, isusu in Zimbabwe. I've never been to the UK. Anditi iye vane muchato vese, anditi iye ndo next of kin. So paitika ma-investigations ese iye aringopedza masports nemapurisa, anditi. So my question was, of course ku-UK kune mutemo yeko ku-UK uri kuti uyu ndiye hama yemunhu yepedyo, baba naamai havasi kuverengwa. So all those my investigations ese akaitwa isu hatambofonerwa. Alright, it's enough. Wapedza kutaura. Paiva mumuka. Katitaure tinzwe. Amai. Kurwarawa. No. Kurwara ini. Taura imbuya. Mukwasha wangu msebebenda timbai kupesera kwabva kunodangani kufa kwakuuya asine magoma zinadazopari kuuya angati amai ndichaita 2 months samai musavaudza ndichaita 2 months ndiriko nokuti ndairwara vamweni bata maoko ndiri mubedroom rakanga rakazvimba iri vakati ndichaita 2 months chinoti amai iwo musi musi waazonengerekena iwoyo masikati ndakataura naye kumapasti 1 mwana wangu haazonzi ashayikwa afa. Ndataura naye kumapasti 1 akati amai ndichakutumirai mari mangwana yekuti mutariswe kuye munini ariko kwaatadza kuti ambokubatsiraiwo here ndokutumirai mari mangwana ndiye zvinezvi pane zvandiri kumboita. Ndikati aiwa pakanaka. Saka chimwe chinhu chiri kunyanya kundidzimba zvakanyanyisa, vanhu vakamulambo vangu vasingade kuti ndizive zvinhu zvanga zvine mwana wangu. Imba havana kuziva, mulambo ari kuhana kuziva kuti ini ndakanyoratidzwa imba yeine boiskaya aisa madhoo zvikanzi amai ndoda kuti muone pamba patiri kugara. Ndasvika ipapo taenda kunobata maoko kwemukwasha wangu kumusengezi kwemwana wangu, zvikanzi ndokusvika tiri kutsambuka takutopinda mumba takutoona zvikanzi pasara materials chete, madhoo ndaisa akasimba ekuti anodii matsotsi hanyaya kuzonyanya kunetsa. Aiwa tabva ipapo taenda kukadoma akati amai hachamira ndada ndikwebve futi imwe building hombe yatakalaka. Ndokubva taenda todzoka tikaenda nekwamukurungai vangu, taenda nekwamukurungai vangu kuya usiku kuchakare. Tasvika aiwa taurairwa huku tafara tadii mangwana taakupinda munzira takanonoka kubva ikoko. Tobva taona munhu muzukuru akanga ari mukadzi vakanga vari kubasa mudzimai. Svikati tabikirwa titi tageza tobva tauya kubasa kwake mukadzi aiwa kukurukura ina ndiri vakabuda zvovakukurukura. Tozobva ipapo ndakunoratidzwa building yeyo zvese havana kuda kuti isusu tizive kuti vanga vaine maproperties 10 rooms hatina kuzongusvika ku 10 rooms dzavo dzavakanga vaisa dzakaiswa nemukwasha ndiye akatoisawo dzavakanga vaisa slab yeflat. Saka zvinhu izvozvo before mwana wangu azofa izvozvo zvakatengeswa, zvinhu zvakatengeswa. Imba idzi nhatu idzi mastendi matatu mufundisi akusumuka akupupura
zvikazotenda ndini ndakavawanisa stand inei ndikavawanisa imwe iri pakati isa hapana kuti tatatiza zvese zvemastendiwa saka ivo vanga kuti zvese izvi imba irove Mukwasha akafona kuti amai tatikumbirawo imba kuti tichemere munhu ini ndokunge ndatoti zviri free vanogona kuuya kumba kwangu kuzochema kumba kwangu kana vati kumba havana kumba havana kumba ndopatakazodza mwana wangu ndikati vanokuti havana kumba kukumba kwandikandoradzwa nemwana wangu achipinda tiona mukomana akanga achichengeta ipapo imba yaani saka zvimwe zvinondirwadza ndezvekuti zvinhu izvi tasiya zvinhu uya akatenga atozvitakura zvinhu zvemwana tichiti nyaradza vinozovakumbira kuti kwakamanikidzika kune muroja tinozoya nazvo kumba kwedu isusu utoitira zviri Mukwasha zvakumbira nyaradza saka vadaro manje ndopakapinda Mukwasha nevo vese vakapinda veukama hwavo vakutanga kutuka mwana wangu kunyomba mwana wenyu akanga asina chinhu akatenga atori mushandi ende ndakatomuyamura ndini akutora zvakawandisa ndozvakasimudza hasha dzemukomana wayo takanga tisina noizi akutaura akazenga akatora zvakawandisa zvinonyadzisa mumba makazara vanhu inini motonditenda ndaitomuchengeta ndaitomufidha ndini paipa yavazomutana nevava zvinhu uyo akanga akamboti ndakutakura zvinhu zvehama yangu ndopaatakura kutendesa kumotokari saka pazoramba paakutaura ipapapo ndopaakazodzoka kuti zvikukandidzira zichisarai nezvinhu zvenyu saka ipapapa ndamboedza kutaura nevana ndikati izvi zvinhu izvi kaizvika makazvibudisa mukati memba muti zvaikunhuwirai hapana akakwanisa kuita board viewing yanga asinganhuwi mwana wangu anga ari mutundu aigona kumubaisa jekiseni rokuti mwana wangu auya right akati da kuti vasvika aora da kuti vapfidze da kumusvikisa akaora kumusha hapana kana hwani wavo werudzi rwavo akapinda kuonawo kubaibhisana nemurambo kana kubaibhisana kana hwani taenda kumba vese takanga isusu taichema tiri tega tega vakanga havana kumbopinda kana kuimba uyu ndiye aiimba zvachati imba iyi havasi kuda zvinhu izvi zvatakasiya mumba umu zviri kuvanyangarira tumarengenya twemwana wangu turi kuvanyangarira vakaine tutundu tushoma Mukwasha akataura kuti mwana wenyu zvinhu zvedu zvaa zviri mabuilt in hakuna zvataya nazvo ndizvozvo mabuilt in ndopa vakazopindura nomwe zvikanzi iwe hauti mabuilt in unototenga kitchen unit wototenga kana ari mastovhu zvikanzi isusu tanga takaita zvechirungu ini ndaifunga kuti mukadzi wangu anoigirwa UK saka isusu problem yakaitika uya da kuti mwana uyu aigirwa kuUK aigirwa kuUK vakanga vati imimi mari maizogona kusara nechange nekuti kunyaradzi kuchadhura aitogona kusarawo nechange yamunodzoka nayo ndikati aiwa inini mwana wangu kufa kwaita nyange ndiri murombo zvinengei ndivasa nemari takati mwana wangu baba vake vakaibhumu hama dzake dziri muno handira mwana anoigwa kuchika makwedu takatotenga kugara ari muno ndikati aiwa inini wangu mwana anoigwa mwana wangu mubhoyi haasi murungu ivo vaikupuranisa vakati wangu wedu munini ati kana akatofira munomo inini ndinonoigwa muUK ndomune guva rangu handiigwe muno asi uri mwana unokutema wakazvarwa muno muZimbabwe wakuvenga kuti ugare muno muZimbabwe unomuvengerei ini wangu mwana ndinoiga muivhu rake maakazvarirwa mune rukufite rwake iwe wavigwa zvako kuchirungu saka izvozvo zvakaudzimba kuti ndazowesta mari yekuti chibhodhi iende uku saka ava vakubvisa zvinhu zvatisingaziva vana ngotifonera kuti akubvisa zvinhu vakubvisa zvinhu vakunesa kumwana mudiki kupa mwana mudiki mutoro mumba mune mukadzi hana rudzi nemwana wangu vari kunhuhirwa nembatya idzi mumba gore chete nyaradzi isati yaitwa zvabva zvanetsa zvinhu izvi pamusoro ivedari mwana ndauritika varume ava vaya nezuro handiti vaya nezuro handitika nekutora kwatandaita handiti kuti at least if there are maybe kana spiritual people who can tell us what happened there in the UK maybe let's give them a try vanevavo because isusu ikandu nyaradzo singadze chikauraya mwana wedu handiti hapana kunyaradzika kwatinoita tiri in the limbo so these guys uyu mukomana wayo ari kuchema uyu kuti ameno akatora zvinhu ndiye kugara nezvinhu zvazvidzi yangu saka akauya akachema musodzi ropa kumbawo kuti haini zvandiremera chichi ndikati iweweka ko zvinhu izvi vanhu vangaine musha wavo why did you remove zvinhu izvi uchinogara nazvo zvaifanira kugara pamusha pavo chitausona waremedza mukadzi wako haana dzinza nehanzvadzi yangu you'd have left those things ipapo so inini my argument is I need closure nekufa kwakaita hanzvadzi yangu these guys just want to do the nyaradzo and they vakada kuripota kumapurisa ndikati okay you want to report kumapurisa because of nyaya dzehembe have you reported kumapurisa kuti kune Zimbabwean akafa kuUK asi chikuzikanwa kunzi akafa nei kwandiri chikandikoshera kuziva kuti hanzvadzi yangu yakafa sei that's the most important thing then I can go forward nenyaradzo and the other thing again indadedzwa ndandiri kumba bva kwava mupurisa waMambo auya today and akupiwa notice handiti ndakuya kuno without any paper resummon handiti
zvese zvamutaura nese mataura kana mauya kana tichambo nenguva yekuti vanotaura nemi vataure nemi kana mauya mese apa hapana ari right nokuti mese makagumbuka ndezvokwadi chiri but kana masvika kuna hakuna anogumbuka tinotaura svika tasvika taure zvenyaya right. Ndanzwa vakuwasha vedu vakutaura kuti takataura nhau dzedu tigove nhumbi paitwe nyaradzo vakakuudza here vakuwasha vedu izvozvo. Ndanzwa muchiti takaperera pakuti hanzvadzi yangu yakafa nei. Ko zvenyaradzo zvanga vachitaura pa vakakuudza here kuti tine urongwa kuti tiite nyaradzo. Zvakaita kuuya kwakaita nezuro handitika we said kuti we should try to maybe find some spiritual assistance in terms of closure yekuti munhu akafa sei and isu titaura matema handiti there's pane munhu akafa handitika munhu akafa ane spirit handiti ane mweya so we should prioritize spirit yemunhu iyoyo inofanira kuwana zororo handiti so I think kunoku ndikwaMambo kunoku we know about these things handiti so we need to find spiritual guidance. Atingamanyira kuita nyaradzo we must have assurances ekuti what we are doing tikuisa mweya munhu kuzororo and munhu kwaari handitika haakwanisi kuwana zororo kana baba wake namai vake vasiri kuziva kuti akafa nei so I will never proceed nenyaradzo zvisina kuziva chauraya hanzvadzi yangu. Tibvumirane kuti tsika dzechishona dzedu isusu vanhu toda kuguma toda kuita kuti nyaradzo tinombotorana semhuri tombotsvaka tikuwirirana ichokwadi pamuri apa makasiyana rengi kana mudiki nomukuru pamuri papi ipapa kureva kuti tezvara uri mukuru unotungamira zviri ukati ichi ndinoda vanongotedzera ukati ichi handidi vanongotedzera ini nachida kuti tichitangira panemi mukuru satezvara nhasi vana vapotera vari kuti ababa tifambei titsvage chakauraya zvezve zvamuri kuti muri kutofungira tichida kuchena here baba tifambei munotoka. I agree uye chimwe chandoda handitika I think kana polisi yemuZimbabwe ichikwanisa kupindira nyaya iyi handitika ikwanisa kuita ma-investigations avo Mukwasha kana achikwanisa kukodzedzana kupolisi yemunomuka ngauya explain kupolisi yemunomu zvakaitika ikoko because zvaita uchikutitambudza handitika zvakaita kuti mwana wako akafa handiti right now nyaya iyi yeku-UK ichigere kune inquest iri kutoitwa because mupurisa haana zvaakaburitsa corona haana zvaakaburitsa kune inquest iriko it's on the 11th of October and isusu we can't go there kuti tinonzwa kuti mupurisa wanenge achiripota kuti kudii so tine nyaya mbiri dziri kungofambidzana kudai so dzida kufambiswa dzese because in a normal situation munhu akafa neaccident handiti chauraya munhu munhu afa neaccident then closure is near anogona kutovigwa musiwo wemotoguma musiwo oyo. Ndada kubvunza mubvunzo kuti saka imimi papfungwa dzenyu muri kuti here tikagova nhumbi idzi zvati kutsvaga hazvibudi papfungwa dzenyu? As of now handitika varume vakava marelations edu they are so bad handiti they are so bad regeni bhuku dzengu situation inipo yemagariro avanga vakaita this guy angaina vana wake 2 vakuru ati mumwe akapedza university ari kushanda mumwe musikana akapedza nesi then sister wangu aine mukomana ane 10 years then imwe mwana wake musikana ane 20 years so sister wangu paakashaya pakapedza 2 months tichimira kuti body uye kunoku handiti and ndine muzukuru wangu inini asiri mwana wavava handiti so in that house yaanga ari kugara iyoyo vana vemukwasha wangu handiti vamwe vakuru ava vose vaitogara vese vamwe vari kutocelebrata vachitoti hatasununguka tisita kutonga pano bombera ndijani naye mimi munozvisi muine muzukuru wangu inini anamai vake vashaya bombera ndakubvunza izvangu kuti tinyadzogadzira ndawo yenyu so the first thing is marelations edine varume vakava they are so bad it's not possible kuti tiite nyara dzopoza tidachimechechi we at loggerheads chimbombera zvishoma pambotaurwa nyaya yekufamba handitika kuti munogona kuti vakwasha nyu vakakuti kana kuti mukavati tifambei titsvage chakaita kuti uya ape chii kwamati mukasununguka kuti mugone kuzviita handizvo zve zvichireva kuti kufamba kwenyu memuchitsvaga chakauraya kuti chii mwana nekuti mukuona zvazviri kuita ndozvokudai makaita mwoyo wakanaka chaizvo makatendera
kuti ngatichengetedze mwana. Handizvo zve ndikuwirirana makata mwoyo wakanaka chaizvo makatendera makati ngatichengetedze mwana. Ini ndaifunga kuti pamukaita zvinhu zvese izvi makanga manyatsotarisa makaona kuti kufa ndezvamwari. Mukatarisa tiri kuno mutese munhu tichafa hapana asingafe munhu. Kana imi munhu akutodora mukagara ipapo mukatofa asi zvikazonetsa vamwe vasipo kuti akafa nei asi mune matofa. Kufa ndezvamwari zvagara zviripo. Ini ndandichiona sekuti imi pakutanga makatendera makati ngativige zvanga zvakakosha chaizvo. Nhasi unodza nhumbi ina ndaona sekuti dai maita semu zvamakaita pakutanga mangoita kuti Mukwasha ngatigovei nhumbi tagova nhumbi totsvaga kuti mwana akafa nei mazorodza mweya wani womwana wenyu nokuti apa izvozvo makatohenga mweya womwana wenyu manje. So are we sure kuti nyara dzichazorodza mweya womunhu? Zvinozorodza. Hakuna chinokunda kufamba. Hakuna chinokunda izvo. Munofamba chete mukangofamba mweya mambo tazowana izvi. Tozatawana izvi. Mega hakuna chamungaprofita. But munguva pana mambo ona kuti ifamba yapo. Votsvaga kuti zvabuda here ndizvo here kana musina kubvunza mambo ona kuti ifamba ipi. Muchibvunzwa mativi maviri kuti magutsikana here. Ndatenda mambo. Mukadaro zvinofamba. Munoona ngatitei rudo panyama sezvamukaita izvi. Murambe makabatana. Kubatana ikoko kakunokunda zvakawanda. Mukwasha. Kana pane zvimwe zvamunoda kuwakwasha sinukukai muchazotaura kuti Mukwasha ini ndinodawo zvakadai. Tazwa chiti vakasununguka Mukwasha yenyu. But we're saying the first responsibility anditika ndiye kuzorodza mweya womunhu afa nditi. Ili kana kuva chena chaiko they need closure kana hama yavo yafa kuti yakafa nei. Ndio chinhu chekutanga chakakosha. Takazvitarisa izvozvo manje kana munhu ati muvige antoora tobva tatisiswa munhu ngatimuchengete tatsvaga kuti akafa nei. Muchitoziva kuti ndindaponda munoziva izvo. Muchiziva kuti ndindatoponda ndichitei saka chakakosha kuti munotanga machengetedza munhu ngatichengetedze tozotsvaga zvimwe zvatozotsvaga. Imba iyi yakanga yangoimba mwana wangu akanga abuda mairi akaenda kuwelfare kunotsvaga kunochengetwa kwemasvondo maviri aona situation yekuwelfare yanetsa wabva adzoka zvakare mumba aona mumba hamusi kugarikika nokuti vana vakanga vaakutonga mwana musikana nemwana mukomana muroora hamo mukati vakaisa chinhu mwana wangu akaisa chinhu chake paanenge arongedza Wakapuwa pfuma here? Yakakwana? Hapana chimwe chakasara? Wakaroora here? pasara mombe umwe Wakasara chi? mombe umwe Ndiri kunzwa uya ari kuti masutu uya ari kuti mombe umai. masara makwidza Tiudzei Mombe chii? umai. Mombe umai masutu. Ndozvakabviswa. Pazvanda kupedzisai mese. Yei. Mese makadaiswa hamuzvizive zvinoita. Munhu kana afa. Munzwa zvakutaura. Pandiri chiri kutaura mandiri kana ndichatorwa. Tinotorwa norudzi rwakasiyana-siyana. Tinotorwa tichifara, tinotorwa tiri pamatambudziko, tinotorwa nokurwara. Kwese kuenda kudenga panguva dzako kupi iko. Kana munhu afa, chinoita kuti munhu wenyu adzoke panyika. Aende kuno munhu akamuuraya, munochiziva. Musati maenda kugata kwamutaura kana kun'anga. Munochiziva here mese? Hamuchizive. Chinotanga kuparadza mbatya dzake, mubvisa mbatya dzake. Oenda kuno munhu akamuuraya. Munzwa zvati kutaura. Hakuna munhu anozodzoka panyika anoramba ari pambatya dzake dzipi idzodzo. Munzwa zvati kutaura. Ndizvo zvamunofanira kuziva kubva nhasi. Pandiri paramba ndikafa mukasaparadza mbatya dzangu ndoramba ndiri pambatya dzani dzangu pambatya dzangu handibve papo ipapo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Nyaya iri apa haisi iyi inyaya yokuti mbuya vari kutaura magariro aita mwana wako. Uzvinzwa zvati kutaura. Mwana wenyu manzwa kuti afa imimi aita 2 months ariko chii chakaitika? Maenda nomhere? Tiri kubvunza iwe. Waenda nomhere kwatezvara kuti mwana wenyu mudzimai wedu afa? Vakati kudii? Mukapedza here kuroora? Mukapuwa here pfuma iwe? Izvozvo ndachitokutsanga kuti chiwedzera ipapo. Varume ndakazotopedzisai kuroora nditi vachibva vapedzisa kuroora. Then uyo nina wakasauya kubva ku-UK. Vanati vakomanaka zviro zvenyika ini hanzvadzi yangu angave runyararo. Saka basa redu tinoda kuti tiite basa redu murunyararo because munhu yainamata angave runyararo.
saka tichinge taenda kwatinoiga hanzvadzi yedu ini chandinokumbira runyara handidi noise because hanzvadzi yangu angasirwe noise. So takaenda ikoko vataviga munhu wedu ina ndakana madhimanzi andikavapa taviga munhu wedu ivo bva vatigira nhumbi handiti vatigira nhumbi manje Mukwasha manje ndipo pakazotanga kutaura zvakawanda uyu munhu uyu ndisandamuona vamwe vakatekevatatidza kuti tikuite akabva atanga kutaura zvinhu zvakaipa manje about hanzvadzi yangu inini asi tapedza basa zvakanaka. Ndiri kuti uya wakamutiwe bvisa pfuma ukuzvinzwa ndizvozvo ukamupa pfuma yake here munhu mabva kunoradza kuseni makaita sei mabva kumarinda zvakaitika gore ripi munhu akafarika last year November. Hamusi kuda kuudza imwe nyaya yamusingazive yakaitika. Razaro munava pabhuku pamunava imi muri kukanganisa kunomufi iye mhama dzacho. Kuda kuudzai Razaro munava mwana wake arohwa nebhazi maizivei rodhi isati yatara imi pachine yakudhara. Razaro munava akati ndiri kuda chi kubhadharwa tsiko kwaitwa mwana wani ndizvo zvandikutaura pajeni right ndo zvakapedza muriwo kwani but asati apedza muriwo kwajeni ndokuziva zvakaitika uye ndobva ati ndoda mombe 12 dzinotsika kuti mwana wangu makatsikwa nochiinobhasi bhosi uye akanga aine pamiri uyu ndokubva achiti no aenda kumira pamberi pabhasi pamaizivei ndobva ati ndinomutsika nzwaka hondo yanga isati yamboitika ndobva atsikwa nebhasi ndobva afa uye ndobva ati kuti muvige mwana wangu ndoda chi ndoda nhengekine mombe 12 ndobva apo mombe 12 achidzipiwa nhasi kuseni dzakafuma dzakatira kachakuita sei kufa. Razaro munava akarwara nomusoro ndokubva vaenda kubvunza zvikanziko musabvunzeko baba maitambira zvinhu zvangu maifarira kufa kwangu maifanira kundimirira inini mopedza kuhamba dzangu dzese mapedza motarisa kuti ndinomuka ndichiita sei ndotanga kurwisa mhuri kwakandikaita sei unzwa zvatikutaura vadaro chakazogara kwakazomboti dodeiwa kwamwe ndobva azoita saizvo pfuma yaparara ndo pakazotanga kudonha vanhu kwani kwajeni aiti achibva kuno avigwa nhasika pamunojora kuti mangwana kuseni unzwa zvatikutaura uchijora kuti mangwana kuseni munhu achita sei saka munofanira kudzidza culture handifunga kuti muri kutaura tsika dzedu dzechivanhu chaidza hamusi kudziteedza mese hamutedzai tsika unzwa zvatikutaura muri wrong mbatya dzomufi hadzichengetwa kusunga makamusunga mweya wake kana dai akatouraya kurandani anofanira kudzokera kupi kana ari Mukwasha wake akauraya anofanira kumuka kupi unoona wanzwa zvandataura unozwa zvandikutaura ndo zvaunofanira kuita izvi kuti uone kuti kana ava zvavakaita unozviona mazuva mashomanana utoziva kuti mambo zvamakataura nhasi ukambomurota hanzvadzi yako apo napo asati akuratisa hope dzakanaka chikonzero ari pambatya dzake hatigone kuti tingaende kudenga kana mbatya dzedu dziripo panyika unzwa zvandikutaura ndo zvamunofanira kuita ende zvinhu zvenyu hamufanira kuita muchikakavadzana chikonzero munhu ane nguva yake yekuita sei yokufa tinotorwa norudzi rwakasiyana. Ndabvunza mubvunzo wekuti ndataka kupa pfuma here pambatya dzakaverengwa panga pane ngani iwe hauna kuverenga mbatya uchadziva here dzakakwana pane imwe sutukezi kadzi zvinhu zvese zvakaita kumukei but sutukezi iyoyo wani yakasiiwa kuairport ivo vanofana zvinozi kuti yakaramba kukwana mune zvimwe but sutukezi iyoyo yakavhurwa mamwe ese akarepwa ine dzimwe mbatya dzake yakavhurwa saka sutukezi iyoyo yakangoti ikunetsei kana kusakunetsai mbuya manzwa shoko rakutaura pano pamuri kutadza inini muri kuti mukadzipa mwana wenyu panguva dzokuti afambe regai kumucherechedza regai afambe azorore pakubata kwakaita pachi panyika munzwa zvekutaura amaifanake makatodaro kadai makatopuhwa mbatya dzinokwana umu munzwa zvekutaura maifanira kutora mbatya dzechiti mongogwa munyarara munhu chichinozenjika pamulambo muri kuzvinzwa muri kutenderwa kaipa kuti
pinde kuti mwana wangu adzosvika panzvimbo yezororo. Muruza zvakuta. Pamakataura kuti ndiri kuda munonzi wardrobe handiti? Ati ndizvo kumadziro ndizvo zvataura. Panofiwa nemukadzi. Ndiwe pamusoro ishe wangu. Stove yemukadzi inodiwa. Nenge vane magetsi. Isu kumagetsi apa stove yemukadzi. Mukadzi wega anodiwa stove. Stove ndora stove. Anodiwa takati chimwe chichi chatakataura. Batsirana mai. Chakarambwa nemukwasha akati kitchen unit nemubhedha kitchen unit yestove mubhedha akati aiwa mubhedha ngi aipuwe nini tikuza zvinhu zviviri mukwashakabva tinizoza zvinhu zviviri zvamataura ndati nditaurirei zvamunotaura ndozvandikutaura pano. aiwa inini handisisiko kwazviri inini ndakungoda zvavanondipa chete zvavari kungondipa izvo zvimwe zvese ndinoda kutambira zviro zviri kumwoyo kwavo. Mauya kutemu vazvidzwa ndati mauya kuchi mutemo atiteura izvozvo ndati mauya kuchi mutemo ndosaka ndiri kuti ndiri kupanikanirovo ndiri kukuudza kuti apa hapaitwe panoitwa ndiri kukuudza kuti panoita pasikaita hapaite se nda kuti chokutanga kana munhu aka kana nda kuona kuti munhu anokurumidza kuenda kurudzi rwake anoenda kumatare erudzi rwenyu otosvika otongeswa nzino wakaurayiwa dzokera kwakaita se kwawakabva mushure monge maparadzana musasunge mbatya zvokupa kuti mukakavadzana izvozvo ndizvo zvese kuudza zvokuta toda kukuudzai zvinoitwa patsika dzechivanhu muchibva mazuva ano patara tiri kuti isusu munhu akafa sanhasi mangwana taikuseri kumai muchigova chi mbatya mapedza kugova mbatya musiya zvakaita zvakada muone kuti kuseri kweguva kunei ndosaka muchinzwa kuti kuseri kweguva hakuna munamato muri kuzvinzwisisa kuno zviriko zvinoitwa novadzimu ndiri kuti handidzokei pachini mati chii chamuri kuda panapa tanyora stove chini ndiendei mira unyatsotaura unyore zvinyorwe pano duri rusero hande hande Watu kembe. chimwe chi Stove kemiti. Urusero. Rudzimu. Watu. right ti Nabati. Anda kubeza amani. Mchelo wale. Hivi. Sapera right andi itinzwe stove vangu vachigara mutaundi ka stove iriita mari tipindurei tangai mandipindura ngo ndichibva ndatenda nemi ndibatsirei ndiri kutaura nemi no mukana mati iri kuita chi ndezviraigona kunotsvaga mapuraises acho izvi zvavari kuda kuzokutumirai aiwa ndotozvita ipo pandoita zvese avantaura price yauko ndobvunza kuti price uku ndozviziva kwaokay right uko mati stove chi 4 plates uko tiudze yariita mari 4 plates yeah 400 right andei pamwe pane chi kitchen unit ikuita mari
Chipi? 500. Wanuko. Mvunzo wangu ndombobvunza iyi. Mese imimi muri kutaura izvi. Matauriro enyu mese. Hamusuda kuvaka ukama. Bvunza makutaura. Chikonzero. Imimi makuda mari kudarika hama yenyu yakafa. Ndinokuudzai ndinofanira kukuudzai chokwadi because ndikakunzvengai munotadza kuenda munoenda kusiri. Inini ndataura pana ndisingade kududzira vachinzwa. Pano pana ndataura pakawanda zvakanyanyisa. Panga pachifanira kunge machizorora pfungwa dzenyu mese musacheme pokuti kana vakauraya mwana wenyu maifanira kungoita zvakachenjera. Ndipo pana chifungudzo ndipo pana ndisingakwanise kududzira vari pa. Pana ndatopataura. Nandotopataura kani. Zvino zvisinei. Ise wangu. Ini zvezvinhu kana iye ndakamudza. Ndakati zvinhu hazvichadzosa mwana wangu. Zvinhu kana zvikauya zvinenge iye hazvichadzosa mwana wangu. Vakati mwana wenyu anga ari house girl. Ndozvakataura Mukwasha kuti mwana wenyu anga ari house girl achichana. Nore vari kutaura naMambo musamuti haachemberei kutaura neni taurai. Tikati anga ari house girl mwana wenyu ipo pacho pavakapinda mumba vachinyomba kuti mwana wenyu azinga ari amino kuti ifambi vaimutaura sefambi. Vanga vakaungana vese. Tapedza takuti tada kuenda mune zvakanaka pakazoita kuti pazoita nyonga futi yakabuda vanhu vese vakatizira kuseri kwemba ngavapupure futi yakabuda vakatizira vanhu vakatizira kuseri kwemba futi yaburitswa anga ari adistance zvokuti akatadza kuti awopfura sei mukomana uyu nokuti mukomana uyu anga ari pacrowd yehama dzavo vese anga ari pacrowd aida kumusvudha nepfuti vese vakatizira kuseri kwemba vanhu vakatizira kuseri kwemba uyu ndiye mumwe wacho akatizira pamusoro zveshuwa panyaya yekuti ndikutsigira nokuti ndakange ndakamira padivi pemukwasha ava vachitaura vachipopota mukwasha akakunya hembe yake maoko ndokusunga bhutsu yake zvakasimba futi yakanga iri panapa ndobva abata achidaiso achidedera gumbo zvakaita kuti inini nditize nemwana wemushakabvu takaenda kunomira mhiri kwerodhi kana patikabva ikoko kuHarare takauya makumbesa aine majawi nokuti tese takange taakusuduruka panzvimbo iyoyo kana pavakazoti ngatipinde mumba tinamate inini handina kukwanisa kupinda mumba kuti ndinamate nekuti ndandaona pfutiyo ndandakutya pfuti yaida kupfuura uyu asi vanga vakawandisa no varume basa rangu inini ndoro kuti ndinogamuchira zvazvakaita ndosaka ndiri panapa ndiri kuti inini kana makachenjera mutupo wemuchinayo tembo kana muchindinzwa ndataura chipende chandasingade kuvavadudzira kana muchiziva zvinotora izvizvo mwana wenyu mutarise kuseri kwomwana wenyu kunei totenda wanda zvimwe zvese zvamutotaura zvina basa muri kuita kuti fanaka maakuda bhizinesi pamwana wenyu akafa muita zvakuti aiwa hakuna kudzidzisa kutaura ini ndiri kuti imi munofanira kutora zvinhu zvenyu kana iwe unorudzi rwako rwatembo ende unotora mashemu achaukundu vaudze zviri kunetsa vamuke vamutse uyu ndo zvinoitwa mukomana amai vako vanoputa butei otora bute otora mashizha oita rumwe achitokuudza zvinoitwa watambira zvinhu zvomwana wako that's all ndo zvamunofanira kuita uona kuti here vabereki vako vakafa havako here vanoratidza kumumutsa here ndo zvinoitwa ndo zvawafanira kungoita kare kare sababa baba hakundike kana ukachema handiona yanga achema ini unotonga uchichema ndichikutonga ndo basa racho utopiwa kana kasikana kaimbe kakadaiso gamuchira iwe chandokutenje kuti ndichakuudza zvaunofanira kuita zvisinei novava handigona kuzitaura pano vanhu vazvizwa livareta aizi Ellison mnamo iwe kugara naatezvara padare zvawaita izvo kutongana naatezvara padare mutemo wedu unotumira patezvara bvisa $20 kutongana naatezvara ndakutopedza nyaya ifana uturu chisumuro chokuti atezvara utongane neukagara so zvamukaita izvo wainzira mwana wako ndadire chikupiro chokupedzisira taura mwana varume vakava ina amweni tiri munhu asingatyi handiti ipo munin'ina wavo paakauya kuti azoroka zvenyaradzo chikweti 7 August apa kuna August umu akauya akapinda nepfuti irapo ndikazwa kuzora kuti imi varume bebi munopinda nepfuti bamama yangu kuti zviite sei
kutoka kutoka vanofamba nemota isa maplate ma3rd plate kana mastika pamberi apo vakapfuura pamapurisa vanongoti ndeyenyu mota iyi saka tiri mazvikwarume wako aina handachanotya handiti pamwana wangu panzvadzi yangu handityisi ziro kana ndepfuti kana nei saka dai pasina ininika mhuri yangu yakaoneswa ndondo nevarume avo saka ndiri kutomira semurume zvataura uyu akatiburisira pfuti tadetsana akada kubata pfuti kundipfuura saka vada kushandisa matera tactics kwatiri varume avo no zvese zvamataura zvose zvamunoona panyika zvinopfuura zvandiri kutaura izvi ndo zvinoitwa nende zvinotengwa mutsika dzedu dzerudzi rwedu tatendi kuramari mutemo kugara kwakaita mugare so vazvinzwa totendi haufaniri kugara nayo nomukwasha wakaita sai kuramari haufaniri kutongana nayo nomukwasha wakaita sezvizvo tipei waifanira kugara pasi kunyange watogara pasi waibhadhara futi still wozi wawainawo kudai ndokaucha kudzidzisai still kana waitogara pasi still chaita kuti vauye munomu inyaya yemwana wavo pakunoona tinobvisa mari inonzi gushi apa igushi ratezvaitsika hatigari roziva rinonzi kwete gushi chete nodari nechigaro wazvinzwisisa ndiri kuda zvese zvataurwa ndazvinzwa ndiri kuda mari inoita $300 munaya inowanika sei kunokwana mutemo manje mbasha dzemwana wemuzuru dzomwana wake makanga makauya nadzo here kubhindura kwamuri mwana wakabhindura uchida kuita dzokanda ndo zvakataura kuti chakuya saka vanga vakatora kuda kukanda ndiri kutaura saka akazokupai pfungwa yekuenda kwamambo ndiani kwete takanozitora mambo takanozitora manheru but chideka muri kutaura nini wozi nditedza mutemo manje amai avataura zvakanaka uye ataura zvakanaka asi ndinozva ndichavaudza zvisingafanira kunge ichikuudza ini ndizvozvinga zvakutaura right kana akambotarisa mbatya dzachona ivo pamuri apa pamusoro changamira in the first place kambatya dzanze kuuk saka dzakatorongedzwapo ikoko iye ndayangorongedzawo yega no izvo zvise ndichakugadzira izvi ndezvangu izvo chisiya kwese kwaapamuri ndiri kubvunza kuti pamuri pana akamboona mbatya here uye akashaya uyu ndiani wako iwe buda panze pazvoda kuti uite kabhogo panze musona nditaura nemi right chimwe chichi chamusina kupiwa inyorai ndoda kungobvunza ndikuitira time vanhu vabva kurefa vakuvana kubva angotiwa kwamunhu avo muri kunyora here matodzoka okay asi urai chikumbidzai urait rusambo zvese chimwe chisi wakapiwa herewe ndikutaura newe amai avo vari kuti masuta avo naika right ndoda kuti ndichazoda kutaura newe hangu ndichava nenguva yekuzvipa panapa ndichasimuka ini panapa uzvinzwa ndichasimuka panapa ndichazvipa nguva yekusimuka ndoda kuti ini nhadzetichi 2 next quote muswani 16 jamba kuti imwe next quote yacho 28 ari kunzi mulambo wacho ndokupi simukatoni ndine zvandoda kutaura panoda kuti uzvinzwisise kufuga kana kuwarira tokwatakuita chandoda kukuudza ndechekuti kana
bata panyama yemunhu uyo akafa ndozvatakuita nhasi zvinodzoka kwamuri. Asi kana muchitaura chokwadi Mwari achakunzwai. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura uyo achataura zvinhu zvomwana wake achienda nazvo kumba kwavo anozvaanonoita zvorudzi rwake. Isu tiri kuti papfuma dzanga musina kupedza kubhadhara zvokutaura kunzi mombe yehomai iri kunzi hamuna kubvisa. Wazvinzwa mutemo waine mombe inoenda ichifamba inodikana but muno mudare taakukuchajai zvinoreva mutemo. Musi wa28 munoyano zvinhu izvozvo. Iwe simuka nditaurire uchinzwa futi. Musi wa28 unoya kana kuti unotsvaga nhamba dzangu unopiwa kana wanzwa unoya musi wa28 unoya kutora pfuma yako yakasara. Pfuma yako yakasara mombe yehomai inoya kutora pano wanzwa nemari yaunoya kutora pano yese musi wa30 ndima mandi 28 nokufamba kwese kwaita kusvika pana mutemo wazvo chigara zviyo hatezvana vakuru vanzwa kuita nyaradzo kana kusaita nyaradzo iwe usazvitsvake. Asi ndine zvandichakuudza wazvinzwa kureva kuti panapa iwe mulambo ndiri kuda mari ka$600 kuva nokugara nomaodhiropu kusayabvisa kana kuunza kana kuri kudi kana pano zvakaitika muchauya nazvo mega. Wazvinzwa zvandaura ndoida musi wa30 $600 manzwa here mbuya imimba $600 ndogara ndakudzai munozopesana nomwana ndozviziva zvinhu izvozvo ndozvandoda kutaura. Mombe yehomai ndo yenyu manzwa munopiwa 250 muruzvinzwa ndoya munotora mudare munhu imwe mari yasara ndoya baba ndiye baba ndasu muruzvinzwa uyu nohanzvadzi yake uya anozobvisa chaanobvisa uyu achiti ndiri kupa hanzvadzi mazvarire aita kuti awane pfuma nhasi. Manzwa zvatokutaura nyange pfuma makapiwa dismiss ndapedza. Ndichada kutaura imi nemi auya nopachiwa chariko iwe waine mota yakaita sei? Dura tembo andikuti tembo ndopuka uyu waine mota ipi iweyo tembo? Nisani waina iweyo pamwe chete? Simuka shamwari yacho yakura zvakadii mota yako? Mwaimurona wangani? Zvinokwana ka zvinhu zvenyu hazvichaikwako mese kana pakunetsa uya utaura naMambo. Wazvinzwa ka pano handibve pano munyika muno ndomangu ndomandinogara ndiri munomu. Handisi kuda kunzwa kuti uyu mamushungurudzi zvamakamuita nopfuti nozvamakaita asina kunzwa nonsensiyo. Panofa munhu panoparadzana nyama nomweya panotaurika asi zvinorwadza kana akahwina muri menyu ndimi nokuti ndokwaanonwa ndokasara budzi kwavo vakaruza kusina ariko. Ndapedza nei iwe inotora motikari yako upiwe zvinhu apa daubuda dautaura nowe panze ndapedza iweyo utora mari musi 1 30 pana namba dzangu unopiwa novanhu ndapedza dismiss right. Isa imwe kesi